Madoka chere mabiyangu hedzinoi nhau dzomanhoko a 25 Kubvumbi. Murambatsvina wobenuka pokare muguta guru ronyika uye kanzuru yeguta reHarare iri yonakurirana nyoka mhenyu nohurumende. Mukuita kwaita sokujairika mukutongwa kwenyika yedu, kanzuru yeguta reHarare iri kuti ndiyo ba iri kupaza nokupunzumura zvakawakiwa nowanhu zviri kunzvimbo dzakatenderedza guta. Yati iyo yakapuwa tsamba nohurumende yokuti wasarambe zviri kuitiwa zvokupwanyiwa kwezvivakwa zvowanhu. Aka ndiko kutandaba zvichiitika zvakadari zvakamboitika apo kare mugore ra 2005 hurumende ichiti iri kuda kuchenesa nyika asi paribe chisvinu chakazobudapo. Idi chibhakera chiya ndicho chiri kungoparadza mabiyangu. Muzvinabhizimusi ari chizvarwa chonyika yedu Strive Masiyiwa anonzi atsvaka zvinoseenzesiwa kuongorora dzihwamupengo zvinosvika zviuru zana. Zvareketiwa nyasi kuti mukuru uyu ari kuda kuti nyika yedu inge ichigona kuongorora wanhu kana waine chirwere ichi zviri nyore. Danho ri idanho rakanakisa nokuti rinosimbisa nhangemutange iripo panguva dzino mukurwisana nochirwere chedzihwamupengo. Zvikasatsakatika sezvakaita mari nozvimwe zvinopiwa kuhurumende zviongororwe sezvi zvinopa kudekara kuwanhu munyika kuti pokutandira paripo panyaya yedenda ri. Tinovimba zvichaendesiwa nonzira inoita zvigokwanisa kuzivikanwa maseenzesere azvaita. Zvakadarozvo, chirwere ichi chiri kuwanhu wachiri makumi mairi nowapfumbamwe uye wapfa nacho wachingoriwana. Mune imwe nyaya, hurumende yedu yopopomedza mari pokare muhomwe inojuja yoCommand Agriculture. Ichokwadi kuti kwadzinokwamuliwa matumbu ndiko dzinotizira, hurumende yedu iri kuita hurongwa hwokuti kurimiwe gorosi romuchando muchirongwa chibodzicho chakanyudza mabhiriyoni matatu omari yokuAmerica mugore rapera. Mari wari kuda kunyudza muchirongwa ichi imari inokwana kuti nyika ingotenge koroni inodyiwa makore mairi munyika nokuti nyika yedu inongoda matani 60 okoroni pagore. Zvibodzizvo nochibahwe chegore rapera paribe chakakohwewa nyangwe mari zhinji yakanyuramo zvokuti hurumende ichiri kutotenga chibahwe kureketa kuno. Idi heno. Dzopasi rese. Nyika yeMadagascar yosimudza mupfigwa wayo. Mudanho rinopa kuzorora mupfungwa dzowanhu munyika iyi, mutungamiri wayo asimudza mupfigwa achiti wanhu wabenuke kumabasa kwawo. Izvi azviita achiziwa hache kuti ano mushonga waari kuti wanhu wapuwe munyika yese kudzivirira dzihwamupengo. Mushonga wacho ngowemidzi, imwe yacho inoziikanwa zvikuru nokurapa chirwere chochimhungwe. Wamwe wanofarira mushonga yechirungu wari kuti wanhu wanhu wanachenjera mishonga yochiwanhu iyi nokuti ibe kubvenikiwa zvakakwana. Pari zvino wanhu 120 bedzi ndiwo wakabatiwa nacho munyika iyi uye 36 wawo wakatopora kwachiri. Makereke okuZambia oramba kuti watande kusangana zvokare. Mudanho rakavhiringa wazhinji, nyika yeZambia yakabvisa zvimhingamupini pakusangana kwemakereke ichiti iyo wanhu wanofanira kuti wanamate zvakanyanya kuti dzihwamupengo ripere munyika. Mutungamiri wenyika iyi akareketa achiti nyika yache ndiyo imwe yenyika dzochiKristu uye inofanira kuwa nokutenda kuti Yahweh anowachengeta. Zvakandodarozvo, wakuru womamwe makereke anosanganisira yomaRoma waramba kuvhura pokare wachiti wanhu wareke kugoungana kusvika chirwere chichapera. Heno kuti chinopera rini. Munhau iri kuvhundutsa pasi rese, wahwere wari kuisiwa pamichina yokufemesa kana wabatiwa nodzihwamupengo wari kundopfa kuAmerica. Kuguta roNew York, uko wari kuita murakatira kupfa, kuri kunzi mubodzi pagumi ndiye ega anorarama kana aisiwa pamuchina po nokuti mapapu yake anenge agara akavhiringika anoingidziwa kukuwara nomichinayo. Ukachifunga nochipatapata chiri kuitiwa nowanhu kutsvaka michinayo pasi rese, zvinodozihwa ba kuti chirinani ndochipi. Toenda kuno dzomutambo. Wanotungamira mutambo wenhabvu munyika yeHolland wakanzura makundano zvikwata zvikuru zvomunyika iyi. Mukuita kunogona kupa gwara kune dzimwe nyika, watungamiri weEredivisie wati ivo zvichakoneka ba kuti zvikwata zvipedzese mitambo yanga yasara yogore rino nokuti hurumende yakaisa zvika pakuungana kwowanhu kusvika kupera kwaNyamavhuvhu. Zviri kurewa kuti palibe achapuwa mukombe kana achadzikisiwa kana achakwidziriwa pamakundano awo ozvikwata zvonhabvu. Wamwe wabva wamhanyira kuti dzimwe nyika dzinogona kundokopawo zvaitiwa noHolland iyi. Kwanyasi topetera zvirauro pano mabiyangu, ndini wenyu Mhanduwe wonhau.